ndakabuda mari dzakawanda ndichifamba ndichishingaira. Saka zvinenge zvakaoma. Ende kazhinji ukaona uchisanganiswa nematambudziko akakura kudaro, unenge une chipo chiri mukati mauri. Ndochinenge chichirwiswa. Then chonomisikidzwa semagineti yekunosangana nezvakaipa kuburikidza nezvimwe zvinhu zvichida kugadziriswawo zvazvo. But chekutanga kumbotsvaga nzira yenyu first kuti mubatsirikane. Ndizvo zvemachembere. Ndinoona nditori nehombe hangu ndinotongorota. Ndakungodzipinzawo hombe dzacho. Ndakatongorota hangu ndakanga ndakamira murodhi ramenoona ndiri. Then bvapa tachembere chembere seyangu kaita zvinotokota manga chembere. Ndobva ataura akati uri kuona mwana here arapo vachindinongedzera machembere akati acharapo. Then vatichi acharapo. Saka inini ndakatoshamisika ndichitarisa side ndikati vari kutaura nezvaniko. Vandatarisa kuda vandaona ndini ndega ndakamira ipapa. Saka vakaita zvezvekuti munhu anotobheja.